mira kada vanhu vari kuuya vakawanda vachiuya kuona sezvinhu zvakanaka tavo kuti havafuki zvakawanda zvekuita zvinhu zvisina kunaka vari kukuya vachiona vachifara vokuti chitambo vasikana nevakomana zvizviraisi the master blast Arigoma Chiponda ndobva anditora kati mufana you have talent but you need to be trained ndokujoina kwandakaita club etamba bhora dzika muzi ndokuna zvekare kuita zvetsiva pandaa kwasa kuzviona zvinobatsira zvekare ndogara ndiri fit always musikanzwa chaiita mushoma unova munhu ari right disciplined you have discipline always and then nekutarisira kumberuko ndinoona kuti ndine boxing I also have my incomes nekufamba kwenguva kana zvinhu zvaarai